Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So this is what happened mukoma. Nemudzimai wangu tainge tichishanda tose kunoku kunyika yevatorwa kuSouth Africa. Ndakazotodzoka kunoku out of pressure and because of the pain that I was now feeling, because mudzimai wangu ainge atanga kundihurira. Mukoma nashi, mukadzi wangu uyu ndakamuroora achitori mhandara, ende zviya zvekuti unosvika pakungonzwira munhu wako waunenge uchidanana naye tsitsi. Ndikabva ndati let me just marry her, because she came from a very poor family. So I then took her in. Vabereki vangu vakatomboramba, vakati iwewe, you know what, iwe wakadzidza, dai watorawo mukadzi wako akadzidza so that you can complement each other. But ndaimuda munhu wangu. Pavakaona kuti munhu wangu ndainge ndichimuda, vakabva vazongosiyana nazvo, vakatoona kuti munhu uyu inini. Mukadzi uyu mukoma ndakamutora asina kana O level. Kune vamwe vaya vanoti awango mukadzi ndakazoita kuti ange achizonyorera O level nekukombaina, but wangu mukadzi mukoma ndakamutora asina kana chinonzi O level, aingova negrade 7. Ndokubva ndachitanga kumudzidzisa. Ndakatanga naye kubva paform 2. Pandakaona kuti munhu wangu ainge ava kuziva manje, ndo pandakabva ndachizoti let me speak with one of these other teacher vaigarawo muarea medu, vainge vachiitawo zvema-extra lessons. Saka ndiko kwaainge ava kuenda ikoko for ma-extra lessons. Mukoma nashi, mukadzi wangu aiva neshungu, ndokubva anyora O level yake. You won't even believe it. Mukadzi wangu akabva abuda ne7 subjects dzake, and pa7 subjects idzodzo ane ma-A ake 4. Ndakafara zvisingaiti, but amai vangu vainge vari against the idea yekuti ndirambe ndichingomuendesa kuchikoro. Vakabva vanditi zvaava ne-O level chisiyana nazvo. Mukoma nashi, ndakabva ndatonetsana naamai, ndikabva ndati ko ingawani paya ndimi makati ndaifanira kuroora a woman who is educated as I am. Asi mukoma nashi naamai takabva tanetsana because she did not want me to keep on sending her back to school, but against my mother's wishes. Ndipo apo pandakabva ndachizotaura nemukadzi wangu, akabva anditi ainge achida kuenda ku-A level. Ipapo nekuda kwerudo rwandainge ndichipiwa, handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti munhu aikwanisa kuzochinja after she would have graduated. Mukoma mudzimai wangu akaenda form 5, form 6, then ndokubva achizoenda kuTeachers College. Akati abva kuTeachers College ikoko ainge ava nemafriends akawanda mukoma. Ndo pandakaona kuti mukadzi wangu, she was no longer that same woman. Munhu ainge atochinja, ainge atongova nechimwe chikawadi chekuti mukunotaura naye aitongokupindura nedzimwe nzira dzekuti wega waipa kutenda. Ndo pandakabva ndazofind out kuti she was now dating, nanhasi uno anotodanana naheadmaster vepachikoro apo paanodzidzisa. Akatanga kuticha pachikoro ichocho as a temporary teacher, ndobva azondiudza kuti the headmaster had favored her above all the other teachers and she was going to be working there permanently. We praised God together mukoma. Vanhukadzi ava vane moyo yakaoma. Even though she knew kuti she was already dating that headmaster, akatoti murume wangu, let us pray and fast. Apa ini ndainge ndichitonamata, ndichitoenda kubasa ndakatsanya, thinking kuti my wife was not going to get the job permanently. Apa she knew kuti it was a guarantee kuti she was going to get hired, sezvo ainge ava kudanana navo headmaster vaya, but vakuru wani vakataura kuti rine manyanga hariputirwe. Mukoma nashi, ndipo apo pandakazotanga kuona ma signs and wonders.
munoziva here kuti ndakaita almost 6 months ndisingazivi chinonzi kusika bonde nemudzimai wangu. Zviya zvekutoti munhu anotokuudza kuti I no longer feel you anymore. It all started one night. Mukadzi wangu akarara asipo, then ndokubva tarara tichingotukana pafoni paya, and I did not even know kuti why tainge tichitukana. It was a small issue. Akandifonera achiri kubasa, then ndokubva tatadza kunzwisisana pafoni, munhu ndokubva adzima foni yake, then kwakazoti kwava kuma 8 p.m. ndopa akabva azobatidza foni yake. Ndikamubvunza kuti uripi, haana kuda kundiudza kuti ainge aripi. Takatukana pafoni usiku hwose mukoma. She then came the next day achindiudza kuti ainge ava kusanzwa kuda bonde neni. Ndakarwadziwa mukoma, but I thought kuti maybe I was the one who was wrong. Ndikabva ndamuti, you know what my wife, let us sit down and discuss about this. But ndichinotaura nemunhu ndanyatsokuona kuti this person no longer loves me, because ndaiti kana ndikada kuzama kugadzirisana naye vaitoshaya kuti pacho pandiri kumbomukanganisira munhu uyu ndepapi, because they were just normal fights and we used to fight before, but this time around things had changed. Munhu ainge atova nebackup plan yake. Ndakagara nemudzimai wangu 6 months tichirara tose, but uchitonyimwa uchitoudzwa kutoti iwewe sha kunyange ukauya pamusoro pangu zvo zvakangofanana nekuti ndiri kuita masturbation, saka zviri nani kuti tingosiyana nazvo mukoma. It was only after that ndo pandakazofind out kuti munhu uyu ari kutodanana naheadmaster vepachikoro paanodzidzisa, but I was so much of a coward. I could not even tell my relatives, and I could not even tell my own parents kuti ndo zvandainge ndava kuitwa nemukadzi ainge ondihurira. So to escape the pain ndo pandakabva ndazosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiuya hangu kuno kuSouth Africa, because iye akatondibvunza kuti uda kuti tirambane here zviri kwauri, because inini sexually handidi kukunyepera. Like kunyangwe paya paunoona ndichiita bonde newe ndichichemerera ndichiita sei, ndinenge ndichitofunga Steve. Apa Steve izita remurume uyo waari kudanana naye. Ndakarwadziwa mukoma. I don't even know how to describe the pain that I felt. Mukadzi achindiudza kuti kunyange ukauya pamusoro pangu paya pandinozongoti ngatiitei ndakunzwira tsitsi, but kuti nditopedza ndinenge ndatofunga nezvaSteve. The pain was just too much. Yakanditi, it is up to you, todiko torambana here, but ziva kuti kana tikarambana nyika yose ichakuseka kuti wakaendesa mukadzi kuchikoro. After waendesa mukadzi kuchikoro, mukadzi akabva akuramba. Saka ndakangoona kuti zviri nani mukoma kuti inini ndinge ndichibuda hangu munyika ndokubva ndauya kuno kuSouth Africa, but nemukadzi hatina kurambana like on paper. We are still married, legally married even so, but mukadzi akatondiudza kuti mumwoyo mangu, papa boy, you are no longer there. Never lie to yourself. Even if I tell you that I miss you, I'll be just missing you sababa vevana vangu, not like my husband. I'll be missing you sababa vevana vangu, because I want our children to grow up knowing kuti their parents, they never got separated, but they are together. So mkomana nacho ndiyo secret yangu iyi yandinayo. Hama dzangu hadzitozvizivi kuti nemukadzi takatorambana kudhara. Hongu kunyange ndikadzokera kumba ndinenge nditori nemukadzi wangu tichitofamba tichitonoshanyira veukama, but havatozvizivi kuti mukadzi wangu uyu iye anotodanana naheadmaster vepachikoro paanodzidzisa. So mukoma kuno kwandiriwo kuJoni ndinewo munhu wangu wandiri kufambidzana naye, but mwoyo wangu wakatsemuka mukomanashi. Mwoyo wangu hausisiri mwoyo wemunhu anorarama. I don't even feel anything nekuda kwemashoko awo andakaudzwa nemukadzi kuti kunyange ndikasika bonde newe, but hapana kana chandinombonzwa pauri. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera mucomment section. I do not have the courage to tell my relatives what has been happening to me. I am bottling everything in my heart. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi zvakangoma hazvo vedu we, it is very dangerous zvavari kuita kuti is not getting counseling uye zvekare havasi kuda kuti hama dzavo dzinge dzichizviziva, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndine confession yangu iyo yandiinayo mukoma nashi. Ndinoda kureurura kuti ndinopota ndichiganyira vanhu vanouya kuchurch. I am a pastor mukoma nashi. Sezvamunongoziva kuti mazuva ano vanhu vava kunyanyisa too much reasoning and too much common sense. Saka our church is a small church and we are heavily dependent on my free will offerings, nema love offerings, nemari tithing. Kana mari idzodzo dzikasatouya, our church will even collapse, because when I was shown the balance sheet of our church, I saw kuti we are in trouble. Mukoma, I did not want to do this, but ndakabva ndazoenda kune vamwe sekuru vangu vanoita zvekung'anga. Ndakanotaura navo sekuru ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kungopiwawo mushonga, not as in kuromba, but ndakazotofind out kuti kana wangogara washandisa mishonga iyoyi yekuti vanhu vakupe mari unwillingly, then unenge watofanana nemunhu akaromba. Ndakabva ndazopiwa kamwe kabhodhoro aka kane mafuta ered. Saka mafuta awa mukoma handizivi kuti anobvepi, but ndinoti ndikamashandisa mafuta ose anenge ari mukabhodhoro ikako, then ndinobva ndaona kuti kanobva kazara zvekare nemamwe mafuta. Saka mafuta awa ndakanzi paya kana vanhu vakauya nemari dzavo dzetithe kana kuti malove offering, mari yose iyoyo ndinofanira kuiisa mubasket. Kana ndaiisa mubasket, ndobva ndazotora mafuta aya ndobva ndatanga kumwaya ndichimwaya, then hanzi zvinozokonzeresa kuti vanhu vange vachingoramba vachinzwa chido chekuunza mari muchurch. So that is how we are surviving. I have connected myself to the wealth of the people that do come to our church. I had no choice mukoma nashi, because people were no longer bringing their tithing, people were no longer paying their love offerings, people were no longer even giving us their free will offering. Saka the first time pandakazviita ndakanzi mari iyoyo yainge isingafaniri kuti inge ichishandisiwa. Nanhasi uno mari iyoyo irimo mubedroom mangu, kana mudzimai wangu anotozviziva. So what I did on that Sunday, ndakati paya ndisati ndatanga kuparidza, ndikabva ndati everyone in church today ari kufanira kuti ange achiisa his seed offering, and this was not about how much we're going to pay. Ndakati umwe neumwe ainge ari muchurch aifanira kuisa seed offering yake mubasket. It did not matter kuti $1 $2. Ndakabva ndati kana kuine vanayo vaifanira kutokweretesa vasina madhola, mwana wako waifanira kutomupawo $1. So everyone in church akabvisa mari yake $2, $10, madhola. The whole church mukoma nashi, munhu wose akaisa mari iyoyo mubasket, and then ndo mari iyo yandakazotora ndokubva ndachizoimwaya nemafuta aya. So I am connected to the wealth of each and every member of our church. Ndiyo confession yangu iyo mukoma. I had to do what I had to do. I had to take these necessary measures so that as a church we can keep on running and our doors open. Mukoma, COVID-19 ndiyo yakati kanganisira, because for a very long time apa taibhadhara rent, apa our doors were closed. No one was coming to church, no one was giving to the church, even though taimbozama kuita ma online church meetings, but people, they were not sending their money through. Saka we were on the verge of collapsing. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. I don't think
he deserves to be called a pastor. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. The way that you are running the church, it is very clear kuti ratova business, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndava neaddiction yemapain killer, like ndava addicted kugrandpa. Ndiri munhu anorwara nemusoro, ndinogara ndichingotemwa nemusoro at all the times. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazviona kuti grandpa, kana ndikanwa grandpa ndinokasika kupora. Saka ndaitoti ndichienda kubasa ndotodarika paspaza ndichitenga grandpa rangu, then ndobva ndaenda kubasa. So per day ndainge ndichinwa zvimapaketi zvangu zviviri, ndichitoona kutoti ndinotokwanisa kutoswera muswero wese wezuva ndisina kumbotemwa nemusoro. Then later on ndaizonwa rimwe 1. So that is how I got addicted. Pari zvino ndinonwa 4 zvimapaketi zvemagrandpa on a daily basis. Saka ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti hazvina here maeffects zvinhu izvi zvandiri kuita? Kana ndikasatoinwa grandpa yacho ndinototanga kutorwara serious, kutotanga kutobuda mututu. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndiri addicted kumapain killers. Pakaipa.